Mutungamiri wenyika yeZimbabwe His Excellency President Emmerson Mnangagwa panguva inoyi kuonekwa kunzi aiwa wobuda munyika yeZimbabwe. President Emmerson Mnangagwa left for United Arab Emirates panguva inoyi paari kunoatenda the World Government Summit. Ndisanapinda ruzere pamusoro penhau iyi, mutungamiri wenyika achibuda munyika ino yeZimbabwe. Ndopa panobva takuti subscribe like on the bell icon. Vanhu vachitanga the day vanosangana mapictures yamuri kuona the screen nenhau inobuda from Nick Mangwana inobuda nyorwa ichinzi His Excellency President Emmerson Mnangagwa has left for United Arab Emirates, where he will attend the third session of the World Government Summit. The meeting is running under the theme Shaping Future Governments. It will feature discussions on global governance and effective leadership, societal well-being and building capacities, as well as economic prosperity and strategic investments. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoyi. Tinoona kuti mutungamiri wenyika has left the country achinoatenda this meeting. Mashoko ari kubuda panguva inoyi inoita kuti macritics they remain vanoramba vachingoaccuse the government kuti why is it they just go to these high level meetings vachispend a lot of money vachiita nemadelegations avo, but change haisi kuoneka. Yes, there are so many meetings which were attended last year 2025, but panguva inoyi the impact of those meetings haasi kwanisa kunyatsokutraceka nekunyatsokuonekwa kunzi aiwa ari tangible, maresults acho ari kunyatso kuoneka. Mashoko anobuda panguva inoyi aita kuti ndo zvinoita kuti vanhu vazongova tired neZANU-PF, especially zvikananda ndo zvinoonekwa kunzi ndo zviri kunyanya kuita top decision making panguva inoyi, achiti hapana kwatiri kuenda. A lot is being spent, but the return is not realized. Pinai comment section medu dzafungura aimot kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chita on the bell icon.